Mastritsi mufamba mchitaurwa nyaya Mhosva TV uyo ajoinisa mukoma vake kupfeka maDress zvaanoita pakuekita vanhu ndokuya vachitaura pamusoro penyaya vachiti Mai Sauti vakasikwa nedenga shuwa, vana vese vopera kupfeka marokwe here. This is a disgrace to women. Zviri nani pane kuswera vachiita mutoriro neguka. Siyai vana imi, ndozvikuvapa chikafu chaMai Sauti. Iwe ndiwo wakasekwa nedenga. Kusekwa nedenga ndokuita sei naiwe. Akavakwidza ndege marokwe iwayo auri kuseka iwayo. Handi vanopfekawo matrauzere Mai Sauti vacho, saka zvine basa rei. Izvo zvishangu zvine nyanga zvinoodheswa kupiko naivedu here. Denga ripi raunoziva iwe baranzi iwe. Denga rinoseka rine muromo here. Chero marokwe iwawo achiunza mufaro mumwoyo waMai Sauti handione pane problem hangu. Mufaro upi kunenge ngori kuzvisimbisa pavanhu. Kwete mufaro chete asi nefood by table zvekusimbisa ratove drama iro. Chero vachitombokwidzwawo ndege nevana vavo ivavo vauri kutsoropodza. Vakuamai vakavaitirei. Vari nani vane zvipoko iwe naiwe bhangu. At least vakakwidzwa ndege nevana vavo marokwe iwo uchikwidza vako BP. Marokwe iwayo akatokwidza Mai Sauti ndege, saka zvavo kutaura zvina basa, saka vachaita sei pamuroora panhaimi. Vako vakasekwa zvishoma here, asi Mai Sauti ndiwo mai vacho here. Kumai vako havana kusekwa here, kuzvara benzi rinotarisa life yevamwe vana. Mukoma vake uyo anotova nemhuri, ndiwo wakasara, inga marokwe ndeyeacting one. Mai Sauti vakutodya vachiguta nekuda kwemadhirezi iwaya, vakomana vanogona kutsvaga mari ivava. Asi marokwe iwayo akaita kuti vakwire ndege, saka ndikoko. Kana achiunza shuga mumba maDress wayo haana chakaipa, saka uchaita sei. Ivo mai vacho vanopfeka masutu ani Mai Sauti, saka ndikoko ndikoko. Hakuna denga rinoseka munhu, iwe ndiwe uri kutoseka, zvinei newe zvekuseka kwavo. Kusekwa nedenga uchidya neriva here, nekukwidza ndege haunozode hako. It's better than kubira vanhu. Asiwo mama Sauti vane vana mabara vakomana handsome chaiwo. Zvinounza sadza pamberi nazvo, Mai Sauti vari kutorira. Chikuru zvichiunza chikafu patebho zvekupfeka maDress. Mwari dai vavanhu, I'm sure kana denga racho dai rakaseka nyika yese. Ticharorwa naniko vedu yenyika yazara ngochani kudai. Usambonyara kusekwa iwe uchishandira mhuri yako ende uchidya uchiguta. Mai Sauti vakatombokwidzwa ndege nekuda kwemarokwe ayo. Iwe mai vako chakakwanisa kukwira chavaendesa mudenga chimuzerere chete. Kana zvichiunza grocery hazvina satani mukati. As long wasingafungorese nomamwe majenzi, Zimbabwe yakutoda kuziva kungwavha. Otherwise bacon netea hobvu ungaite zvekuonera pafoni. Agona ke kusimudzira brother yake, chikuru maviews chete. Mai Sauti nawo vanozvifarira zvoitwa nevana vavo. Ameno vachashaya Varóōra. I blame hangu Mhosva kujoinisa mukoma vake kupfeka maDress. Ngazvoende mberi chikuru mari, Mhosva ndega ngochani uyo ane mhuri yake mukoma vake avo.